pataikura kaisu tainzwa kuti kwanzi imi vana baba nana mai vedu makaenda kuhondo ndimi maibikira ainzi magandanga wakatisunungura chinangwa chedu chaiva chekuti tizodii tigosununguka takasununguka here zvinonzi vanhu vari kuti tajamuka vanhu vari kuti hatichada vanhu vari kuti hatichatya asi vanotaura izvi ndevemumaguta tauya kuno vabereki kuti tinzwe kuti imimi kunoku muchiri kuda takajamuka hamuna kujamuka takajamuka muchiri kutya Zimbabwe yadzoka zvino totika inyika yedu yezimbabwe ngaidii ngaidzoke kuvanhu hazvisirizvo saka iro pepa ramaona manje taratauya naro iri zvanzi we this flag wetajamuka vanoita zvemumafoni zvemumaindaneti vanoita zvemumawhatsapp vanoita zvemafacebook hamuzive here kuti vanhu vakawandisa 70% edu vanogara kupi kumaruwa tikati inga matotiudza advice yakadi yakanaka saka isusu taakuchitogadzirawo chipepa chatichaenda nacho kupi kumaruwa chipepa ichi mukachiona nyaya yachinotaura kungoonesana chokwadi kuti hamuonowo here kana kuti hamusi kunzwa kuti wakatirwira nyika vari kunzi vari kusungwa nhai vanhu vakatirwira nyika magamba edu ezimbabwe ari kusungwa kutaura kuno kune magamba akatirwira nyika yezimbabwe ari mutirongo hanzi mhosva yavo ndei nekuti vakataura kuti hanzi vanhu vemuzimbabwe wadii nhai handiti ndo zvavakarwira munoona ko nyika yedu iyi hona yoka hanzi tsoka dzinoda kuchinjwa maoko anoda kudii tagarisa handizvo ko tikambotsvagawo mumwe nhai baba kana muri mumba ini kwandakakurira ndobva kwamutare samanyika zvinotonzi kana mukuru akura tsvimbo iya yemumba iya anotoitorawo dii wepa mumwe hazvisirizvo ko mukadaro zvinoreva kuti hanzi baba wachadaidzwa kudare vanodiwa Zimbabwe yadzoka ndosaka titauya kuno totanga tanzwa kuti ko imimi hatisi kuda kuuya kukuudzai toda kutanga manzwa kuti imi zvinokunesai ndezvipi saka tinonzwa kuti zvamuri kutotaura kuti mayouth hana babasi magraduates takanyorapo tikati vana venyu makapedza matanga muchidzidzisa dzaiva shungu kuti vazodii asikazvotonge upenyu hwavakurarama imi hwamakararama hotenge hwanga huri nani hwakurarama nawana wenyu kana iwo wamunoti vari diaspora hakuna chinobuda kako kuna na South Africa vari kutorera pasi pemabridge kuna na South Africa vari kutopiswa nemoto vachifamba ndo nyika here yatakarwira tabva tatadza here Zimbabwe yese ujekerere kuti titore nyika yeduzve aiwa ndosaka taakuti tadi tajamuka haticha Zimbabwe yadzoka zvino tauya pano hatina kumirira vatsvangirai hatina kumirira vanube hatina kumirira wemawambo tauya pano sevana vezimbabwe kutaura nevana vechi kuti dambudziko redu kunyange mine mapato amunosapota dambudziko redu sezimbabwe nderimwe chete handizvo pamashopu apo pano vanonotenga shopu yeZANU-PF pano vanonotenga yeMDC ekwanube handiti ndizvo ko mabasa ndizvo handiti onaika vana vezimbabwe ndo vatambura hazvisirizvo kana muchititungamirira muteereri vanhu vachitaura kana madzisabhuku paano handiti munopiwa mukana wekutaura maona saka tauya kuno iso hatisi maona matishets haana kunyorwa matongero enyika zvaari kutaura kungodzidzisana takumbirawo kuti flyara takupaira ipai vamwe isu nhamba dzedu dzemafoni muchadzipirwa isu projekti iyoyi ndeyevanhu tangotiwo kana tiri vana venyu makatidzidzisaka touyawo kakwamuri toti iri ndo zano ratinaro munoona riri zano rakanaka iri kana risi zano rakanaka kabva munongopisa mapepa asi mapepa amunopa anotaura zvinhu zvodi zvinoitika munyika yedu handiti makanzwa mumaredhiyo kuti zvanzi pane mari munoziva kuti isha wakatigonera wakatipa ngoda makorari
makamboinzwa ngoda kwedu zvekwana Marange ikoko kuchiyadzwa ndo kwaibva ngoda. Isu nemisha yedu tikatobviswa mumisha medu zvikanzi tichere ngoda yenyika. Mari yengoda yaenda kupi? Takangoudzwawo mumatelevision kuti 15 billion. Munoziva 15 billion? Idzo dzimba dziri pano, dzimba dzemuvillage muno inototadza kana kwana. Imari kwayo yakawandisa. Hanzi hapana anoziva kuti yakaenda kupi. Chokwadi mukatadza kuziva kuti mari yakawanda kudaro yaenda kupi? Munotozoona vamwe vane dzimba dzinodarika mahotera kukura. Zimbabwe yadzoka.